munhu wese ari kumira namutarisi, java vasara pachena. Seh Calaz vati aiwa ivo vanomira nemukomana. Seh Calaz vanyorawo vakati ivo handina basa nazvo kuti ndiani ari right between java wacho pamwe chete naiye tinashe Mutarisi. Ini ndinomira namani tinashe Mutarisi nekuti java munhu wefake. Hanzi izvoni ini ndinongoziva hangu kuti java ndewefake. Fake pazvese, fake prophet, fake church, fake marriage, fake lifestyle, fake mene, fake marriage, fake musangano, fake news, fake followers, fake Gucci. Hey guys, paGucci pakaoma. Fake chisiri chefake chete kutenderera muCape Town nekuDubai kuteedza njuga. I hope one day vanhu vese vanotyisidzirwa vachinzi ndini munhu wacho achinyeba ndine link remusangano vachabuda pachena. Vamwe vari kuitiswawo madeals emamine claims, vamwe vari kunyimwa mari yezvikwereti vachinzi ndokunyudza. Imi inzwai inini, java mudiki panyaya idzo. Pawa raanota naro nderenhema. Ko vamwe vanonyeberwa kunzi profesi yenyu kuti Mwari vakubatsirei kana muchida kuti zviite, endai munopa donation kunherera kuNigeria, USA inoti Zimbabwe. Apa unenge uchiendesa hako mari kuna madhamu yacho ava novaivo vakaregister macompanies avo ekuti vave vachibatsira vanhu handiti nemadonation. Apa unenge uchitopfumisa java vedweka zvakaoma. Saka Calaz ari kuti iye haasi kumboteverera zvemukomana we. Mukomana we ari fake. Zvese mafake Gucci, mafake this, mafake that. Handiti nemota dzaanenge achimanya nadzo idzo. Mumastreets muri kubvira guys, ndo nyaya yatinayo. Musakangamwe to like and subscribe to share kuti video redu rifambe. Naika.